Hey, vakomana nyika yonakidza vari kudya nyika kuti kufada chake chako zvakaoma mufunge muri yeZimbabwe. Muri koeroko lululululululu. Hai. Unosvika pachikamu chekuzorora kana kusvika pachikamu chekutaura wega. You know that is the reason uchiona kuti even chero munhu kana ane mari yakawanda sei, but peace of mind baba vachifada yakudai. Handisi kuti chii kana kuti chii, but ndiringofungawo nezvemental health yaLulu kuti ari kuchifila sei chinhu ichi kana chinge chakuitika, because chimwe zvacho zvinongori kana zvazongoita kumwachukira. So I still remember that guy even ari painterview achiti chero pakaitawo kanenge achida kujikirwa musaga ndingazviitawo sei, ndingazoramba here ndobva ndanga ndokakajikira musaga. Recently nawo ngotomboona vanenge vari busy kumboseka vanhu, wengidi anofamba nekahonda fit, asi kuramba zvedu kuti munhu murume, because unoziva kuti zvinoitika vanhu vechirume zvavari vakasiyana-siyana. So uchinoti kudhara taitonzi vana vekomana paunomhanya kudarika vana vasikana kuzvikoro paibvanzi unonyanya kungoma mwana mukomana anonyanya kumhanya nekuti ane kagiya pakati kachiwedzera mafuta. Unoziva kuti zvatinoona ka imi nemanakira akaita mukadzi wake chii chaachonzi haana uraiti chekuti chinobva chanzi chinotsvagwa chinowanikwa pane zvinhu zvatiri kuona. Antori mashura chaiwo. Aiwa Sony anga achiona chidhiri anga achionera chigame chinyaya ngoti chetakazo overreact, unokuziva kuti kuda kuzongowanza chirungu pazvinhu zvacho maZimbabweans havana kuzonzwisisa, bo Sony anga kuda kuramba achitaura zvinhu zvake, you know, team rare chinonchalant saka pakanowanda chinonchalant manje vanhu vekwedu vakunzwisise muche kuti unochiedza kudii, but vanhu vanga kuti suppose kumbonyatsomunzwawo side rake kuti uri kumbochema nei. Vazhinji vamwe vakunzwisisa vanoti zvida nekuchemera uri muLambogini pane kuti kuchema uri kunhingirikini zvako uri mumukuku. But I understand kuti vanhu vanozororwa kana kuti vanoda kuti vazororwa for different reasons. Vanhu vanozvo zvakasiyana-siyana kungona kuti hai life iri kuoma ndisi kuramba, but the best way kana kuti the way out kutongoenda kunororwa. Zvakaoma vedu we. Regedza timbonzwa 1 or 2 3 people vari kutaurawo nenyaya icho chichi, vari kukomenta kuti kudii, zvakaoma mufunge. Ndatoswerera ndikati wakomanaka chii zvikanzi Sony anoseka zvake, never trust munhu akamboita windi paroadboard, the player in him never go away nekuti ave necash anotowedzera. If you play with a word, you die by sword. Hands hapana okay apa. Hands it looks like madzimai Lulu havana kana sei panyaya idzodzidzi. Kungopinda muchimarriage uchingoti zvese zvamaita ndizvo baba, kungopfugama chete. Tokutendai nevidhio retaona mutiregerera nokuti razosvika nemufoni medu, hatichazvipamhe futi regai tiri delete. You know, I personally think he is very disrespectful. Why take video? Why post this on social media? Show off yechigure here nai. Imari zvayo vedu we. Gada unenge wakugarira mari kwete love, because poverty foot man. Icho kwadi chenotoitika ndechekuti vamwe vanhu vanototya nhamo pane kusvika kuzonofana, vanotya nhamo pane kusvika kuzoningirikina kuhurirwa. Anoti it's a small issue like zviri kuitika panapa. Kumanaka zvikanzi makutohurirwa kana Lulu inga aiti nekuti akabvuma kuenda kumasowe, so she's safe. Unotopa rwadziswa chete semarwadzisiro akaitwa mumwe mukadzi wekutanga. Varume havatarise kuti chero uri mugemenzi vanongokurwadzisa, vanonzi vanongoita zvakadaro. Danzi Ruru hanzi Ruru ndiye wekuimbiswa kumasowe hake, anenge achingoimbiswa kumasowe umwe achitapfunya. This is sad. Kuseka nhamo serugare. Hanzi Lulu is not a fool. Akapinda fully knowing who Mafuta will be. She was his side chick, fully aware of other side chicks. Lulu
is gangster already. She's securing small business for her family members. Ndo mamwe maonerwo achiri kuitwa nevanhu pano. Handizozive chokwadi here kuti lulu wakapindira mari kana kuti chii. Aish, kana wakapindira mari wakaoma mwongo. Dzidziso wakwe unofanira kutombovhurwa kana extra lessons ekuti vanhu vambokuzvinzwisisawo kuti wakapindira chii padhiri iri. Because kana dziri patience dzacho ka. Mawani tiri kunyara baba vakomana. Tell me what you think in the comment section.